mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei ndotogaramo handiti ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri imoziva kuti zvii zviri kuitika mumastreets umu asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo yekuti usubscribe. Kusubscribe is for free, wotena on your notification bell. Zvakanakirei, zvakanaka kuti every time patinoisa mavideo, patinowinza nyaya dzichipisa hadzikupotse, dzinobva dzangosvikawo pagadget pako obva watoziviswa. Ndichitwa zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, ndichikutendai nesupport yamunotipa pano pachannel penyu, basa richienda mberi. Mukaenda kuFacebook zvakare endai munolike our Facebook page nekufollowa, kunoitikawo zvimwewo zvakasiyanawo nezvatinoita panapa zvinonakidza. Handiti munonodzidza zvakawanda. Saizvozvi tine rimwe post ratakakanda, endai munoona macomments, enda comment section obva vanotiudzawo kuti ndezvipi zvawakaitirwawo neshamwari nefake friend zvausingakanganwa. Endai munoona magunakuna magunakuna. So nyaya ndauya nayo vazukuru, nyaya yaMadzibaba, vanonzi Madzibaba WeShanduko, avo vanosapota musangano unotungamirirwa naadvocate Nelson Chamisa, musangano weCCC unozikanwa zvizhinji nekupfeka yellow, avo vakasungwa nemapurisa nezuro muguta reHarare. Handiti vasungwa kudaro. Madzibaba ava vane zita riri pachitupa rinonzi Iro Godfrey Karembera, vane makore 43 ekuzvarwa. Vari kunzewo vakazoendeswa kuHarare Central Police kwavakanoRohwa zvakanyanyisa, kutosvika pakutoti vakabvako vachitadza kana kufamba, vakakuvadzwa zvakanyanyisa. So Madzibaba ava zvadaro vari kunzi ameno vanenge according to ZRP Police, Zimbabwe Republic Police, statement ravakareleasa iri kuti iyo the ZRP is investigating allegation that Godfrey Karembera 43, who claims to be Madzibaba WeShanduko, was assaulted by police officers in Harare CBD today. On the hand, he is alleged to have used abusive language to police officers who were trying to stop him from Chico. Amen. Right. Kwanzi vakatuka mapurisa. Handiti zvinhu zvachona zvakaoma zvakazoita kuti vange vari vanorohwa zvakanyanyisa. Mapurisa vaizama kuvamisa nekuti nezuro Madzibaba vanonzi ivo vaifamba vachikurudzira vanhu, handiti kuti vange vari vanosapota uyezve kuvhotera musangano weCCC unotungamirirwa navaNelson Chamisa. Handiti so I think mapurisa vaizama kuvamisa kuti vasadaro, vasakonzere pamwe mhirizhongere kana chii, I don't know. So vakabva vasungwa. Zvakare Ministry of Information nePublicity vari kuti we have seen allegations of someone being ill-treated in police custody. Facts are currently being gathered, and once information becomes available, it will be released to the public. Handiti Ministry of Information and Publicity ndo vari kudaro. Ameno munozviona sei vazukuru, ere munhu anotozikanwa nekusapota musangano waanosapota orohwa zvakadai, amena kuti kusanzwisana kwacho kwaiva papi, kusanzwisana kwacho kwaiva papi. Mutemo wacho haugoni here kuti kana munhu ane mhosva osungwa oziswa mhosva yake ochajiwa. Handiti kana kuri kunzoendeswa mujeri, kwete kuti anorohwa obva atobuditswa zuva iroro otonzi kuchipatara. Zvinhu zvachona zvakaoma zvemuZimbabwe. Handiti tinobva tatotya kana kutotaura zvizhinji, unobva watotya kana kutozviexpressa zvaunofarira nezvaunoda. Zvangofanira izvezvi sekuru hamutovaziva kuti vanofarira bato ripi, but kune dzimwe nyika vanhu vakaita sesu mapublic figures tinofanira kutosununguka sezvinongoitawo vamwe. Handiti kuti tinge tiri tinotaura kuti ini ndinosapota ndiriwe ichere kana kuti handiti, but izvezvo hamutozivi, ndinotozvizira mumwoyo. Meno vazukuru, munoti kudii neunhu hwakadai, nekuita kwakadai, nekukurohwa kwakadai munyika yedu yeZimbabwe here? Zvakanaka here vazukuru? Ngataura kucomment section kuti munofunge nezvakadai. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle. Chitichi, much love. Ndo yangu.
love love and peace